ndinonzi Newman Gono, ndine makore 63. Ndakambenge ndichiridzawo magitari. Ndine munin'ina wangu airidzawo, tichiridza tese, munin'ina wangu akazoshaya. Saka nenguva ndakaona kuti zvataida kuita nemunin'ina wangu hatina kunge tazvipedza. Ndakafunga kuti ndizozvipedzisa ndokuinvesta nevakomana vandiri kuita navo band Swerengoma. Kuuya kwaita utachiwana hweCOVID-19 kwakanganisa mararamiro evechidiki vari munyaya dzemimhanzi. Muzuva ranhasi tichange tiita hurukuro nevechidiki vari muband reSwerengoma munzvimbo yeMaridale Norton vachitsanangura kuti utachiwana hweCOVID-19 hwavakanganisa sei mararamiro avo. Sungura FM. Tichitsvaga kujoina bhendi zvinhu zvanga zvakatiomei kuti unyatsoziva kuti pachawanika zvinhu zvekuti mumbobatawo nekuda kuti uzava kana uchitanga unogona kutangira kumagaba kana kutangira kune zvimwe zvinhu zvakaoma. Saka zvinhu zvanga zvakatiomei, asi izvozvi zviripo zvacho ndizvo, asi hasati tanyatsosvika pacho patinoda tiite sei, tinyatsosvika pane zvekuti tinyatsoshandisa kuti basa riite sei, zvichizokonzerwa futi neCOVID kuti hatichakwanisa kuita mashozi kuti tiwane kana mari yekuti tiwane kurarama kana kuti tiwedzerewo zvatinenge tichiita. Chirwere ichi cheCOVID chakanganisa zvikuru nekuti tanga kwataita ichi tainvesta taitarisira kuti tichawana raramo. Iniwo ndichawanawo raramo kubva kuinvesta kwandanga ndaita, uyezve vakomana vane tarenda vaizowanawo raramo nemhuri dzavo. Asi chirwere ichi ndo chakanganisa zvinhu zvikuru. Hatina mashows atinokwanisa kuita, hatina marecordings atinokwanisa kuita kana tisina kumbofambira kuti tiwane tsamba dzokufambisa, uyezve kana entertainment munzvimbo chaiyo inoshayika nemhaswa yekuti hatikwanisi kuungana. Inini shuviro yangu yanga iri yekuda kuti vawane chekuita, nekuti mabasa kunenge achimboti netseiwo, uyezve vanowana raramo, vane tarenda racho rekuti vaite zvemusic. Saka ndakavawana nekuvatsvaga kwatakaita tichisangana tichiona vachiridzawo ndokwatakazobata. Zvichiitika pamusic manje chinhu chekuti kana mada kutochiita motochiita chogara chiri mamuri. Takangomirira COVID saizvozvo, asi shuviro yedu ndeyekuti dai paiwanika zvimwe zvokuti tokwanisa kubatsirika even tiri muCOVID imomo, zvotibatsirawo kuti toramba tichipractiza nenguva. Sati nguva yekupractiza takuenda kutsvaga zvokuti tiite zvekuita zvacho tichidzanyirwa kuti hatikwanise kurarama zvatinenge tichida. Saka nguva yedu yekuti tiite magitari nenguva zvakakwana chaizvo hainyatsozadzisa nekuda kwekuti pekubata pane pasina. Ukava neshungu nechinhu chaunenge uchiita, Mwari anokubatsira, ende unowana vanhu vane rudo vanokwanisa kukubatsira sezvatakaitwa saizvozvi nababa wedu, zvekuti hauzochema pane zvaunenge uchiita asi unoenda kumberi. Tikatarisira muna Mwari zvinokwanisa kuita, ende tinetarisira kuti zvichaita tichazogona kukwanisa kudzokera mukuridza zvakare. Community Radio Harare, 11 euro ye Harare.